Panguva ino vanhu vachanyatsa kunzwisisa zvinhu zviri kuitika munyika, just because day in day out kuri kunzwikwa nhau dzekufaiwa kwevanhu, nhau dzekususpendwa kwevanhu, aiwa nhau dzema-attacks nenhau aiwa dzema-protest. Panguva ino yatiri kuona kuti people now they are not satisfied aiwa nethe ruling party. Sandapinda mashoko achishamisa vanhu ari kubuda nyika panapa kuna Bus Stop TV achishamisa vanhu kuti aiwa kune Bus Stop ava nhau dzakadai dziri sensitive vanombodziwana kupi, kuti bosubscribe like on the bell kuti pina panapa pane nhau yavano vanyora vachiti President Emmerson Mnangagwa has fired his bodyguard and nephew Vaudano Brown. Allegations suggest that Brown betrayed his uncle's trust by orchestrating the theft of money from a secure safe. Ndo mashoko anobuda nyora panapa. Kana kunoonekwa danyatso kuona nhau zvizere nemamwe macoupons, unoenda pafacebook yendiro kuna Bus Stop, there is that link. You can see kuti aiwa macoupon ava vari kuzama kudipa. Ndo mashoko anoenda kubatira panapa tikuona kuti aiwa there's tensions loom. Panguva ino vanhu vari kuona kuti zvinhu zvinombomira zvakanaka. Nyangwe nevanhu vari kuita mabusiness avo, people they are now risking, nyangwe nekuinvesta kana kutanga aiwa mubato wemaoko chaicho munyika yeZimbabwe. People they are fearing, just they do not know kuti mangwana anomuka vari papi. Panguva ino ndo mashoko ari kubuda achitogwa nawo kuona zvinzi aiwa kumusoro uko panguva ino kune mabetrayals akanyanyisa ari kuitika, kune kufayana kuri kuitika kumusoro uko, and people they are not understanding kuti aiwa zvichambomuka zvakaita sei mangwana. Ingoti semafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi, matensions vari kuramba achiingrisa aiwa muthe ruling party panguva ino. Ingoti semafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Kuda kume section medu kuti mafungiro enyu, musaona subscribe or like, turn on the bell icon.